baba wese mba yaMwari. Amen. Navakomana vese vari mukati memba yaMwari. Amen. Uzokudza mai mufundisi. Naana gogo wese, naana mai wese, kusvika pamusikana mudiki mumba yaMwari. Amen. Toda kutenda Mwari vatigonesa kuti tisvike panzvimbo yokunamata. Amen. Ichi ndo chipo chikuru Amen. chekutenderwa kuti tirambe tichingomunamata Mwari. Tichaverengerwa vhesi nababa. Tsamba yedu tinayo Mark 14 musoro shoko uripo pa 27. Jesu unoudza Petro kuti uchamuramba. Simuna mukati pa 27. Zvino Jesu wakati kwavari, imi mose muchagumburwa kwandiri, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ndicharova mufudzi namakwai achaparadzwa. Amen. Asi kana ndamuswa ndichakutungamirirai Garirea. Zvino Petro akati kwavari, kunyangwe wose wakagumburwa, ini kwete. Pa 30. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwauri kuti nhasi usiku huno jongwe risati rarira kaviri uchandiramba katatu. Amen. Asi iye vakareva nokusimbisa achiti, kunyangwe ndikafanira kufa nemi, kunyangwe ndakafanira kufa nemi, handingatongo kurambei ini. Navose vakadarowo. Amen. Ndatenda yangu. Amen. Ini ndotenda nevhesi iri riri kutidzidzisa. Zvandanga ndichifunga pamusoro pevhesi iri pananga tichiverengwa inyaya yekuramba Mwari. Nyaya yechivi. Nekuti tikangoti kuramba Mwari zvongopera zvakadaro. Asi nyaya iripo ndeyechivi. Amen. Ende chivi chinoitwa nokuti hatisi kuziva. Nekuti chivi chine malevels. Pane level yekuti unoita nebwoni. Amen. Pane level yekuita nekusaziva. Pane level yearrogance. Amen. Asi James arobva ati hakuna chivi chinonzi chiri nani. Nekuti chivi chese chivi. Zvafanana nekuti apomba, aba, neyangoshaya utendo. James anoti vese vakafanana. Amen. Asi zvino zvenyama ino tinenge takuzotsvaga kuti what is the gravity of the case. Asi iri nyaya yechivi pamberi paMwari chivi chese chakafanana. Amen. That kwandiri inondipa challenge kuti kana ndaakuramba Mwari ndafanana nemunhu ari kunobata mabasa akaipa munzira. Zvoreva kuti hakuna chivi changu chinonzi chiri nani. Asi nyaya yechivi inoti ine origin yokuti pane malevels ekuoparata. Nokuti kana uri kuoparata panyama unowana mgoyo wenyama ino. Zvakafanana nekuti ukarega hako kuita chivi nokuti unotya kusungwa, for sure mutumbi wako hauendi kujeri. Zvoreva kuti mubayiro wako watouwana panyama. Nokuti nyama yako haisi kuenda kujeri nokuti watedza mutemo yenyika ino. Saka hauna kuita chivi. Chivi chacho hauna kuchiita nokuti nokuda kuti hautyi Mwari. Vakawanda vanhu vari munyika vasingaiti chivi. Chibayiro wavo vanouwana panyika pano nokuti havaendi kujeri, vanoramba vari munyika. Zvoreva kuti ukaita chivi chakafanana nokuti waita chivi cheku kana kubata chibharo chai, mubayiro wacho kuenda kujeri. Zvoreva kuti kana ukasabata chibharo ucharamba uri mukati menyika ino uchirarama. But pane chivi chinoverengwa naMwari. Nokuti Mwari achiona munhu kana akadaidza kuti akati rufu, anenge akuona ndufu mbiri. Pane rufu rwenyama yako physically. Zvikanzi ariko anogona kuparadza nyama yako. Asi pane rufu runozikana naMwari. Ariko anogona kuparadza nyama yako, ariko anogona kuparadza mweya yako. Zvoreva kuti pane mamwe mararamiro akuitwa nemunhu akuda Mwari. Mararamiro omunhu ari pamweya. Nokuti kune chivi chepanyama chinoparadza nyama yako. Zvotozivikanwa kuti ukaenda kujeri muZimbabwe haubudi. Kazhinji kacho unofiramo nenyaya yemacircumstances ari mujeri imomo. Chivi chichakutora kuti uende kujeri kuti unofa. But kunewo chivi chinouraya mweya wako. Ndo chivi chenzi chichenjererei chivi ichi. Nokuti tinogona kuchengeta chivi chidi chepanyama, asi kune chivi chinozikana naMwari. Chokuti ichi chivi chemweya wako. Uru ndo rufu runotaurwa. Rufu rwemweya wako. Runonzi kana rwakutsanangurwa runonzi die. Uchafa paphysically, wozofazve spiritually. Zvoreva kuti chivi chako chokuramba Mwari chakusvika pakusvika kudi
ufe. But wanapita vanga vaine chido. Zvanga zvichitaurwa nababa kuti vaitodawo kuteera Kristu. But there was something which was absent in them. Changa chiri absent mwana Peter mweya mutsvene. And Kristu vakazviziva. Nokuti dai vanapita vanga vaine mweya mutsvene vaizowanawo meso ekuti vaone zvanga zvichiitika. Saka uyu akati no musati mutanga henyu kunya kunoparidzawo chimbomirai mugare ipapa kusvika ndakudururai mweya mutsvene, nokuti mukaenda uko musina mweya mutsvene hazvibatsiri chinhu. Zvorova kuti avo vanhu ava vasapinde pachivi chomweya mutsvene kana chivi chokuti vanozopinda vasingazivi, vaitoda to be equipped nemweya mutsvene. Kana zviri zvekururama chaizvo chaizvo pamutemo, Kristu anoziva kuti maFarisees akarurama. Saka aitaurira vanhu vari kuramata kuti imimika kana muchida kuita vatsvene chimbotangai magona ufarisi. Asi maFarisees pane chaunga vasina chinonzi mweya mutsvene chaigona kuvadzidzisa kuti vagone kuchengetedza nyama yavo vasapinde muzvivi, kuti vagone kuchengetedza tikati chivi, kuti vagone kuchengetedza nyama yavo vasagone kuramba Kristu. Nokuti nyaya iripo ndeyokuramba Kristu, wosarudza nzira. Nyaya yechoice, nyaya yechoice yakatanga muguta muEden. Chipo chatakapuwa naMwari. Kana tiri kubasa kune anonzi mareward. There is a positive reward and a negative reward. Positive reward ndeyechoice. Mwari hakutorere gift yaakakupa. Kana akupa gift, but akawana futi gift yenegative reward inonzi rufu. Zvino zvonzi kana mwakuda kurarama kuupenyu, raramai musarudza Kristu. Then munowana chi? Upenyu husingaperi. Saka iri nyaya yekuti tiri kufamba naKristu, inyaya yekuti iye Kristu akatonga atomboiprofita kuti iwe Peter uchandiramba. Zvorova kuti kuramba Kristu kwa Peter inyaya yekuti anga asina mweya mutsvene. Nekuti dai anga aine mweya mutsvene aizowana muyambiri womutsvene. Asi kunewo chivi chekuti unoramba pachena sana Kaini naAbheri. Munoziva kuti Mwari vane tsitsi, Mwari vane rudo, vanokuona uchipinda muchivi. Zvino mweya mutsvene ari mukati meropa redu okudzidzisa kuti shamwari, nzira yauri kufamba iyi it's going to lead you kuchivi. Kaini unotaurira Mwari kuti ozobvunzwa naMwari kuti God gives us a responsibility. Tichiri kumashure kunotanga chivi, kunotanga rufu, kuti sarudza upenyu, sarudza Kristu, sarudza Mwari. Kaini unonzi sarudza nzira yakanaka, nokuti kana ukaita zvakanaka iwe uchadiwawo. Asi iye ndo paanozobvunzwa naMwari, anotopuhwa instruction kuti iwewe chivi chinoda kuita mambo wako, which means mambo wako kana uri muranda wechivi vakushandira chivi. Asi iye unozonzi iwewe chiita, be the master wesin. Zvorova kuti apuwa responsibility, which is a responsibility. Zvonzi panorehwa mwana wamambo wewo muranda chiteerera. Tiri kudzidziswa kuti we must be masters zesin. But iye unoramba, unozobvunzwa naye munin'ina wako ari kupi, anoti ndini muchengeti wake. Zvorova kuti chivi pamusoro pechivi chake atowane arrogance. Tsitsi dzacho dzinodiwa naMwari unozodziona kupi? Nokuti Mwari ari kubvunza kuti pamwe Mwari ada kumunzwira tsitsi, nokuti anoziva kuti kune muchinda wenyika ino. Saka muchinda wenyika ino uyu ndiye anokonzera maproblem. Saka Mwari ane tsitsi dzakanyanyisa, anoziva kuti as weak vessels pamwe takundwa nemuchinda wenyika ino, ndo paanouyazve kwauri woti ko munin'ina ari kupi, iwe woti ndini muchengeti wake. Wotodira sword, wotodira worse pamasituation akadaro. Asi which means kuda Mwari kunjenga chiwi, kuda kunoti chigare paunyoro. Tiri takadzidziswa nyaya yekubooster. Sometimes we might boast kuti ndichaenda uko ndonoita chakati, ndichaenda uko ndonoita chakati. Zvikanzi aiwa musaboste, nokuti upenyu hwese huri mumaoko aMwari. Ivaiva nyoro, muchinda udai akave munyoro, Mwari achitaura naye oita acknowledge problem yake, pamwe aisazosvika pakuita problem. Saka zvino isusu kana tichikumbira kururama, dai tagona kururama tiri pana Mwari. Zvino Mwari wedu unotidzidzisa muna John 14 verse 1
kuti mwoyo yenyu ngairege kutambudzika. Sei aimbotaura kuti mwoyo yenyu ngairege kutambudzika? Usually ndikasvika pane imwe nzvimbo so pandisingazikani, munhu unotaura kuti don't worry, ndinodzwa kutya. Iwe munhu wenyama unoti don't worry. Pane zvimwe zvinhu zvandinofanira kuta worried about. Saka simba racho iwe kuti don't worry uri kuriona kuti ndera Mwari here. Saka situation yekuti ndosvika panzvimbo ndoti don't worry, it even increases my anxiety. It even makes me more aware. It means yes, ndasvika panzvimbo ino I don't know about anything, but there is something chandofanira kuti nditi worried about. Nekuti Mwari achiti mwoyo wenyu ngairege kutambudzika. Aiziva kuti munyika mune zvinotambudza. Munyika muine zvinotambudza. Ndipo panozoti mwoyo wenyu ngairege kudini? Ngairege kutambudzika. Asi anotipa solution. Solution yacho haisi yekuti kana watambudzika nemari utange kutemeka musoro anxiety. Nekuti anototi anxiety would turn even your hair grey. Ko hair grey aitonzomboiti black because of anxiety. Anongoti solution yacho kutenda muna Mwari. Mutenda muna Kristu. Izvo uri pakutambudzika. Asi zvonzi tenda kuna Mwari. Wotenda kuna Kristu. Wozoti ari kumbozviitirei? Nekuti ari kuti nzira dzenyu dzamunorarama nadzo idzi handi dzenyu, handidzo nzira dzandinorarama nadzo. Nekuti anoziva kuti homwe muri mukati mechivi. Asi ndakatara zuva rokuti on that day I'm going to break the yoke off your shoulders. Which means yoke raari kutsanangura iri iyoku yechivi. Ndo chakati joka. Ndo chinonzi Mwari uyu kana atikomborera tichaone mweya mutsvene wakasimba, nokuti hazviri mati nyaya yejoku inonetsa. Ndosaka akati that yoke will be broken off your shoulders. It means vachatorongoramba vachida kuda kuzokujoka. Namwe nematambudziko zvicharamba zvida kuzongokuinga. Asi iwewe wakomborerwa so much. Isusu tairima nemikono yemombe. Mutsipa wemukono unokora kudai. Zvekuti kajoko kenyika ngodai kadimbuka. Motema rimwe. Until we make a choice. Kuti mukono utodi. Kana muchiri kuda muti hazvichaiti kuti urime. Nokuti wasimba maningi. Hazvichaiti kuti tiutamudze joko. Saka Mwari ndozvaanotaura kuti imimi muchasimba maningi. Asi ndisendagara pasi ndezvongoti nyaya yekuyera iyi haindi mweya yekuti tinoiona nokuti tiri kuteedza mitemo yekururama kana tiri kuteedza mitemo yenyika ino. Mitemo yenyika ino inoti tiwane mubayiro yenyika ino. Nokuti Pauro unoti achitsanangura kuvaFiripi anotsanangura history yake achiti kana iri nyaya yekururama zviya zviya hakuna kukararama kupfuura ini. Nokuti ini ndakazvarwa zuva rechi8 ende ndiri muFarisi. Ende munhu wacho mukaverenga Acts 22 anoti ndakadzidziswa naGamariel. Zvino zvaizonzi munhu adzidziswa naGamariel kana akabata munhu uri kutongoenda kujeri straight. Nokuti Gamariel ndiye aizikanwa kuti anodzidzisa, anoti uyu ndiye akandidzidzisa. Asi anoti zviri zvekururama izvi kaizvi ndazvisiya, ndaakuda kuteera Kristu mweya mutsvene. Saka nyaya yekutidzidzisa kuti no, tikarurama kuburikidza naKristu, kuda Mwari becomes native mukati meropa redu. Which means kuita zvakanaka, we don't have to think kuita zvakanaka. Tinenge taakuita zvakanaka nokuti mweya mutsvene wakudzidzisa kudini kuita zvakanaka. Which means first step yokuti tisarambe Mwari kubvuma mweya mutsvene kuti upinde utidzidzise. Kana mweya mutsvene wapinda kuti otidzidzisa, then kuita zvakanaka becomes our way of life. We don't have to think or to program ourselves kuti tiite zvakanaka. Nokuti Mwari mweya mutsvene udenga ogara patiri nekusingaperi. Aiwa mashoko nokuti mazvita here. Yera yera. Yeah.